Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka, kwafamba mweya wakashata iko zvino muZimbabwe pave kungoitika tsaona dzakasiyana siyana. Before Bubi kwaitika tsaona, Blue Cycle, Rimbi, mabhazi matatu aita tsaona. Rekutanga riri kunzi raenda rikanorovana nedhongi, saka pakunotadza kukontrola rimwe racho parazouya harina kunge ranyatsoona zvaitika zvanga zviri mugwagwa, saka ndo parasvika richinoroverana nerimwe racho zvekare ranga richiteera kumashure, kureva kuti paitika tsaona yemabhazi matatu kana kuti mabhazi 3. ndo zvinhu zvaitika nhasi muZimbabwe. Tsaona idzi dziri kungoitika pese pese veduwe. Kurovana kwacho kwakuitika kumabhazi hazvichanzwisisike, toti mweya wetsvina here ndo kana kuti ndo masaramusi acho anenge achingotaurwa hatisi kunyatsoziva. Vamwe vanenge vachingoti nyika iri kutanda botso, vamwe vari kuti pane zvinofanira kunge zvichigadziriswa munyika zvinenge zvichinetsa. Muri yeZimbabwe ndo situation yatiri kusangana nayo munguva dzezororo ino. So ndisati ndakupedzerai nguva, ndine video randoda kuti ndikusiyirei muchiona mobva mazondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section pamusoro pe the whole situation iri kuitika muZimbabwe. Sarai muchiona this video mobva malaika muchindiudzawo maonero enyu ipapapa. Kutora nyaya mumigwagwa fare tindike moto wakauya ukasiya mbari. Tiri kuti isusu vanodhagwa, aiwa ini mwai muchisiya pazuro. Motokari dzinouraya, motokari dzinoremadza. Vari kufamba nepublic transport, fambei kwakachena, migwagwa ichaoneka. Fambei musinganwi. Madhiraivha emotokari kumhanyisa motokari handiko kusvika. Motokari dzagara dziri kuparadza vanhu vakawanda. Tikati saizvozvi pakangotanga kunzi takuinda muna December, mhepo yacho yatosimuka. Famba wakachenjera nekuti kune imwe Christmas iri kukuda gore rinouya zvakare. Iyi chitoiti yadarika iyi, ndakuda kuona gore rinouya. Unoiona sei? Dzikama ugare panzvimbo imwe chete. Mota haidi kuvhetemetswa. Wawa hudi kundiwa kuziva kuti uri kuitei. Unobirwa mari, worepwa, waabhuzwa, wopedza uri dhewane chirwere. Unoita tsaona uchikoka makumbo, katobva wafira pano. Ipapo une vanhu vanofanira kuti uchengete, une vana vanofanira kurera, una amai nababa vanokuda kudarika munhu wese ari pano panyika. Amai ukafa vanotima kuti dai ndafa ndirini mwana wangu ararama. Asi uri nhubu, uri nhundira mutsive, una musikanzwa, uri chiura muromo, uri bhanditi, unoda kuti handikuona imwe mota pamberi pangu. Muri munhu rudzii? Hauti kuona mota pamberi pangu? Ko mota iri kufamba iwewe yakasimbiswa rini? Matayi une matayi akasimba sei? Suspension iri sei? Woda kukukidzana neGD6 yechangoburwa yapiwa munhu nasei wiki neyo. Unopinda musango unofa. Ngatizivei zvatiri kufamba tichiita. Remekedzai mapurisa achiita basa rawo mumugwagwa, musavatuke. Ukanzi tipe makiyi wakadhakwa wombera kuti mandisevha upenyu hwangu. Kwete kurukiswa that this is my own car, no one helped me to buy it. You will die in that car. You will die in that car. Saka tiri kuti hama dzangu musatsidzane mumugwagwa kuti handibloka nda kumubloka. Musati makwikwi mumugwagwa. Kuri kunaya migwagwa inosvedza. Munonopinda muna taisireva. Munouraya vana vasina mhosva. Munouraya madzimai mukapara ngozi. Hama dzangu ngatidzikamei. Tifambe zvakanaka, tive neholiday yakanaka. Handide zvangu nokuzikana kuti ndinani, vanondiziva vachada kundiziva vachandiziva. Muve nenguva yakanaka. I wish you a safe Xmas and a happy, prosperous 2025. Bye bye.